Ini ndinewo nyaya yangu, I need help. Ini nemurume wangu we have been living together for 5.5 years. Munhu aingoita zvechihure hake nguva nenguva and tainetsana then togadzirisana. In November ndakazofonerwa nemumwe musikana achinditi anodanana nemurume wangu. Then ndikamuti ini nemurume wangu tiri pamwe chete. Apa iye musikana uya anga atova nenhumbu. Nyaya dzakataurwa pachiedza kuti zvioneke kuti chii chiri kuitika. Then murume akati ndovada vese. Musikana akati haashe murume nemumwe munhu. Zvadaro murume anouya achirara kumba mazuva ese asi nemusikana havasi kusiyana. Anotoenda kunorara naye. Nyaya dzese dzekumba kwedu anoudzwa. Anonzi mukadzi ndaita achangoenda ega, handidi kumuramba. Apa anenge achindishoropodza. Apa kumba kuno anoti gara mumba mako, izvo zvichazopera, hazviite ndimuti handichada nokuti ane mimba. Ngatiitei zverudo rwedu. Kumbawo hapana chandinoshoora. Panganzwa pachine imba here apa? Kana zvangova zvekuhwandirana, ini ndakugara ndingori nestress. Ndibatsirewo hama dzangu kuti ndoita sei.